Madoka chere mabuja kanakisa tauya ano nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno waNdira. Ipapa kubva kwakaita Chamisa mubatiro CCC kwaenderera mberi kuchireketeka nyasi vanhu vese vari kundoreketa zvakasiyana siyana. Vamwe vari kuti ndokuperehwa ikaageita, vamwe vakagoti aiwa ndokupera ikaageita, vamwe vakatoti aiwa ari kuziva zvaari kuita, vamwe vakatoti tiribe zvatiri kuziva, vamwe ndo vatogumihwa kuperehwa notariro yekuti mangwana kune chichaburika chere. Nekutoti ziso resongo akaisa pabato roCCC yeChamisa agoreketa kuti aiwa inini ndiribe kutiza, ndiribe kusiyai muri nherera, asi ndiri kundomira basi kubva mukumwisiwa poison inozanupf ndaakuramba izvozvo, ndizvo basi ndiri kuita. Rekai tigoona kuti zvinomira sei. Mungada kuziva utoti zvanyasi uno fadzai mahere agoreketa kuti aiwa ndichada ba kupinda mundaro paramende ndiri pasi pobato roCCC. Agotoendesa tsapa yache akagototi akutopfika hofisi yache iyo MP yaanga avhura kumount present. Zviri pachena kaye zvekuti aiwaba ari kutozvida baizvozvo, abva araridza pachena kuti aripo muzasi maChamisayo. Rekai tione kuti zvinenge zvakamira sei. Tiri kufarawo kunyepa ipo kare kuti kurushinga kuno mumwe kanzura admire mupemi aisa pokare tsamba yache. Ndozvisvinu kaizvi, ndozvisvinu, ndozvisvinu, ndo vairi vatiri kuziva. Vamwe vangu vakatoburitsiwa kare kaasaka kumaparamende nokumakanzuro varipoba pamatsamba aenda. Rekaitione ipapa kuti zvichapera sei. Apawo Zim Live wagoreketaiwo kutoti kwai bato riro CCC richasangana vakuru waro vari kusangana zuva romusosondo. Pawari kugoita katomakanyaya iko kureketa kuti woita sei, asi kuri kuringirwa utoti ipapa kwai Watchman naBiti vanenge vari ikopo kare. Pari bagoziva kuti ichokwadi chere. Apa kwai kwareketeka kuti kwai ipapa karenyu ikore ndiye aakuisiwa kuti aite mutungamiri mudare reparamende vachimirira bato roCCC. Rekai tigoona kuti zvichapera zvakaita sei. Tinenge tichindokunyepai, asi karenyu ikoreyo agotoitiwa kanombakanyai naye VOA Studio 7 akazviramba akati aiwa ndikuzviziva baini ratozvoonawo padande mutande. Hwendo uno. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Chandinoziva vanhu varipo, vanhu varipo, vanhu vakatengesa vari kuzivikana kuti vakatengesa. Wamunangarwa nyasi wanga variko kudunhu kumatopeteland vari kuti ivo vari kuita katomokanyai naana mambo ikweyo kuti wanhadzirise nyaya inochokuita nogukura hundi. Wagoreketaiwo kutoti ndikuda kutoti ndiite nyaya ichimbidze yapera kuitira kuti upenyu hwanhu huendere mberi. Vamwe vanoringa vagototi ukaona iwe wariwo wari kutungamira nyaya yacho ibva waziva kuti paribe chinoburika chisvinhu, nokutoti vanenge vari kuita kaakukamanisa vanhu kuti zviite zviri nani. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvipera sei. Tinoramba takandoringa tichinyepana kuti zviri kutekaira sei. Tiri panyaya ibodziyo inochokwira nogukura hundi kunkai vanhu vekweyo vari kuhwadziwa fani kwai kuno mumwe anomba yekurarira vanhu inouya ichirarirwa nevanhu loji pachirungu paya agoisa chimusoja achiumbiwa. Chimusoja chakapfekera mbasha dzainge dzakapfekerwa nemasoja onguva yegukura hundi. Umwe muyembo wakadari wakaita kunyangariwa. Rekaitione ipapa kuti zvichapera sei. Asi weikweyo vazhinji vari kuhwadziwa fani ende munhu uyuyu ari kunzi pokare munhu anobva kusaiti rekumashona zvokutoti paribe chisvinu. Ipapa apa muhwadziro wokuita vanhu nonyaya yacho unoita kunyadzisawo komana. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Ticharamba takaringa tichikunyepai. Zimpepers yaburitsa kuti yaisa vamwe vanhu mubhodhi mayo waakutungamirwa nomudzimai waDr Misheki Sibanda akambenge ari kaandiye munyori mukuru mubazi romakurukota avamunangarwa kubvira nguva yamugabe chairo. Varume aiwa vanoita kuramba vachipanana havo. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapo.
Lois Matanda moyo agoisa pokare wamwanu gumino mbodzi maofisi yakasiyana siyana kubvira kumuzinda mukuru kusvikira kumuzinda womuHarare woofisi yowachuchisi ipapa zvatohwadza kutoti pano wanhu uchidzimai vanoita wana basi pawanhu gumino mbodzi taatakaringira kaa kuti vanoitawo zvaite zvakafanana mbodzi mudzimai murume kuti zviite zviri nani kuno rekaitione ipapa kuti zvinenge zvienda nokupi toramba takaringa kumwe kuita kwavamunangarwa kunohwadza kureketa kuno kwai ipapa mutongi Prisira Chigumba apo apo kare makore matanhatu okugara muhofisi somutungamiri woZEC kutoreketa kuti kana nyangwe dzimwe sarudzo dzikauya ndiye anenge andoripo aripo kuti zviite kufina aiwa zvakaita kunyangariwa rekaitione ipapa kuti wanoipedza mushechere kana kuti mumwe achagwarashiwa rekaiti nengaramba takandoringa mugwagwa unoenda Victoria Falls uchibva hwange uya waita kunyangaritsa izvezvi hwendo huno zvaakuhwadza kutotiwo bitumen wakandoita kuparapara zvimwe dzimwe nzvimbo vasiya kwai ipapa wari pekubhadhawa dzimwe mari dzawaifanira kubhadhawa saka wakabva waita kuti aiwapa tinoita baa zvokufudza dzatisingakame kana kuri bechiri kuburika isu nesu tiri kutamawo pano kuna wakabva wasiya zvakaita kudando unobva waita kuona kuti wakuru wehurumende yedu pawakambonyadzisiwa paya padandemutande ndipo wakabva wati bitumen mhanyai kaakokura kura mopare ipapo zviite zvisvinu kuno nokutoti madziso wanhu abva ipapo wabva watonyarara hawo kwaakutoita haiwa safa kondinyu vanhu vachikuwadziwa motika ipapo nokudiidi zvese haidi tiri padutega chaiko takaitione kuti zvinenge zvichena nokupiwa tiri kurovera manja kambani inochera chicheriwa cholithium yobhikita minerals kuti yakwanisa izvezvi kutungidza gwenya rayo remagetsi ozuva romamiriyoni mawati 12 megawatts pachirungu wari kuti izvozvi ndo zvichavabatsira apa tiri kutoti zvesa zvemajiwa maruza nokutoti kakambani yomagetsi kambani inodya magetsi zvakadari yakutadza kutenga magetsi kwamuri kujiwa ka apa iwowo mugodi wavanobhadhara mari yokunze kunyika kuzesa kuno muno vamatoona kutoti paribe chizvino kaitione kuti izvi vanenge vachidini pamberi pamu kwai ipapa muturi ncube wendo huno pane pariba ari kusara zvakureketiwa navamunangarwa zviya kuti leaving no one behind ndo zviri kuitika kureketa kuno kwai wanoenda kuobheja waye mari dzavo dzaakutobatihopo kare mari yovhati unobva waita kuona kuti idi tiri kuita kusviniwa munhu wese kunyange ukatirika nditize kuenda kumakasa ikweyo mutiuri andoriko akandoisa dziso ari kundoti tipei unobva waona kuti idi wari kuitsvaka nodemo dai wari kundotenderera pese pese aiwa waipera kugwarasha vanhu wese nokutoti muitiro wari kuita wemusvinuba rekaitione nyika dzese mari yokuhwina yoroto mari yokuhwina yokubheja inondonzika musvo wacho wakadando njako njohurumende ba unozotanda kuita zvaunoita ndopo mutanda kubhadhara nehurumende kuno apa wabva watoita kumukirira pakaita kuoma kwai anonzi keni ridzai mabuya kwai akapfa mumazuva matatu apfuura ipapa agonzi kwai aitiwa gambaro nyika tichagoziva kuti achaikiwa rini kana kuti zvadini kana tichinge tanyepiwa tichiringa dziri kuitika pasi rese wana mutongi kuICJ wapa mutongo wavo achireketa kuti aiwa vaisraeri vanofanira kusiya izvavari kuita zvokuti vaite genocide pachirungu kuparadziwa kwevanhu vechipalestine vamwe vanhu vari bekufara vari kutoreketa kutoti taatakaringira kuti vanofanira kuti vairekete zvokuti kutomisiwe kubhombiwa kwenzvimbo kureketa kuno kuno paribe apawo kuno mumwe mudzimai ariwo kuuganda ari mutongi ikweyo agoramba achivhotera zvinhu zvese zvairambiwa nosouth africa unobva waona kuti paribe chizvinhu
kana wako America chaiwa wakugovota wachitsigirana nezvaireketiwazvo kuno iye heno kuti aimbofungei charamba hedu tichiona kuti achagara chere nguva zhinji ari ikweyo kana kuti akutobisiwa paeyo. Kukinya hurumende ikweyo yajiwa pokare nonyaya yange iri kumataro dzimhosva yekuti iroda kubisisa vanhu mari dzomutero kuti vanodzimba. Tikufara nazvo izvi. Ndozvazvada kuitiwa naMuturi paeka. Vanhu vakati iwe uda kuti itira zvipi. Kuno aiwa tiri kufara kuti zvarambwa, zvarambwa, zvarambwa. Ngazvirambe zvakatodando. KuNigeria mapurisa ikweyo kwaiya atsvaka vanhu akavasunga nokuti vakaburitsa vhidhiyo padande mutande. Iri vhidhiyo riri kutsigirana nokusimudzira nyaya dzochingo chani. Aya, paribe chizvino. Kaiti kuramba takaringa. Apawo vamwe vanozviti kwai Islamic police vari kutoita kuvhima vanhu izvezvi. Pese pese vachindoita zvese zvese. Unobva waona kuti paribe chizvino. Wakareka kuingwarira nyaya iyi ichagwarasha vanhu vazhinji. Imwe nyaya iri kufadza Ethiopian Airways kwai ipapa yagotota kubva mwedzi wachikumi wegore rino taakutanda kuenda kunyika yeBotswana tichipfuura nopandora. Aiwa tikuti makorokoto makorokoto ndozvezvino ticharamba tichiringa hedu kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi asi tikuvashwira tozvino. Nyaya yekugumisira kuburika burika nokusiya kuri kuita vanhu zvino kwakaita kunyangara kwainozuro anga ari Chamisa. Nyasi ndi Jogen Krop areketa kuti aiwa ndadichi wano Liverpool ndichaidaba ndaakuisiya ndaakuenda ndaakuenda hangu paribe kwaareketa kuti arikuendepi kana kuti zviri kudii asi kwai pari kupera mwaka wokutamba wobhora wogore rino ari kubva ati aiwa tuta tuta mabhegi kwake kwaakutotekaira paye kupesanisa chaiko achienda vamwe vahwadziwa vamwe tafara kutoti murume iyo anga achizeya zvaari kuita. Kunorekai tione kuti kweduro kuchauyani charamba takandoringa kwazvinenge zvichiitika. Asi maBuja kwaNyasi rekai hedu tigumure pano ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.